Zimbabwe tiri kuno kwa Nyakudya. Tauya kuno nekuda kweguwa rakabuda painternet. Riri guwa rekuti pane mukomana anonzi Decide Nyakudya akaparara pachibva patoitwa rufu. Paitwa rufu pakazoti zuva rechipiri vanhu vakutogadzirira kuti vaende vanomuviga, bhodhi yarara iri pamba. Chakazoitika ndechekuti vanhu vakazoziva kuti Decide mupenyu achibva azouya azosvika kuno. Tauya isusu kuti tizvinotsunzwa kuti chokwadi chakaitika ndechekuti kuti pazotorwa bhodhi yemunhu ikauya ikarara mumusha ikazenge yakuda kuvigwa isiriyo. Toda kunatsonzwisisa kuti ipapo zvakafamba sei. Ini ndine mufaro wokuti Decide tinaye pano, tiri kudya naye, tiri kunwa naye tea. Ininiwo muri ani wake uye mune mufaro wakaita sei? Inini ndiri sisa Decide. Ndiri kunzwa kufara zvisingaite pamusoro paDecide nokumuwana kwatakaita. Hatiti? Imi munogona kuzonditsanangurira tisati tapinda munyaya mutsauko wokusuwa newokufara. Nditsanangurire panguva yekusuwa makasuwa mukasubstituta nekufara maona hanzvadzi yenyu. Tsanangurai mufaro wacho kuti wakamira sei? Handisi kukwanisa kunyatsa kutsanangura. Nokuti mufaro wacho wakawedzera, wakatonyanya. Nokuona kwandakaita hanzvadzi yangu, tanga tachema mazwi atoenda. Ndongosurukirwa. Ngatichidzokerai panyaya yekusuwa. Munhu kana tatoti ashaya taakumuviga akuenda, pane pfungwa dzinouya mamuri dzekuti haasi kuzorarama zvekare pakati pedu. Ndinotaurai maifunga sei panguva iyoyo takagadzirira kuti munhu achengetwe? Ndainzwa kurwadziwa. Ndairwadziwa zvokuti zvokwadi here hanzvadzi yangu atoenda. Hatichamuona pano panyika here hanzvadzi yangu. Ndainzwa kubatikana zvokuti ndandisingakwanisi kana kutaura. Hapana chandaikwanisa kuita. Handiti? Decide ane makuru mangani? Decide ndiwa 96. 96. Saka tiruda kudzokera panyaya yekuti shamwari yake uyu auya kwamuri apinza runhare muchitambira foni kekutanga ipapo makanzwa sei? Zvandakaita inini shamwari yacho haisiri akatanga kundifonera. Ndakasendwa meseji nemunyina wangu akati zviri kunzi D atsikwa kumazowe. Ini handa kuzvitambira. Ndakati inini handitedze zvemeseji, rega ndifone ndega kumazowe. Ndabva ndafona kumazowe, namba dzanga ndinadzo dzahanzvadzi yangu. Ndafona munhu wandakafona akanditi handisi kumazowe, ndiri kutafara. Ndakati please nditsvagire namba dzemunhu ari kumazowe. Akanditsvagira namba dzekumazowe, achingondisenda namba dzemukomana wekumazowe, ndobva ndatopinza foni ipapo. Ndakati nhai ndiri kubvunzwa kuti muri shamwari yaD here? Zvakanzi ndiri shamwari yaD. Saka tiudzei zvatiri kunzwa. Zvakanzi zvechokwadi Decide akatsikwa musi weMonday. Ari kushayikwa hama dzake, mateta mafona. Ndakati shuwa here maverify? Zvakanzi taverify. Ndopa ndakatoti bhazi. Ndakamuti mangwana uzondiudza. Akati mangwana ndokuenda kupolisi ndokonfirm. Ndakafona mangwana ndakati wakonfirm here? Zvakanzi zvechokwadi zvandakataura izvo zvakakwana zvakadaro. Ini mubhazi. Bva ndaenda kuconcession. Bva ndasvika ndakati ndauya kunoona board iri kunzi akatsikwa kumazowe, iri kushaya varidzi vayo. Zvakanzi ndimi here? Ndakati inini ndine hanzvadzi dzangu iri kunzi akashayika kupi? Kumazowe iri kunzi akatsikwa nemota musi weMonday manheru. Zvakanzi zvechokwadi board iri panapa iri kunzi akatsikwa nemota manheru. Asi haina hama. Ndakati ndokumbira mundivhurire. Ndakapinda vakandivhurira. Pokutanga ndakati haisi hanzvadzi yangu. Ndakati vhurai futi kechitu. Ndakati haisi hanzvadzi yangu. Apa ndafonera vanhu kuti zviri kunzi Decide akatsikwa kupi? Kumazowe. Ndafonera futi vanhu ndakati ndezvekunyepa asiriye. Ndabva ndati ndakati aiwa inega ndifonere mukomana aigara Decide, nokuti pandaifona pese ndaitaura nahanzvadzi yangu pafoni ipapo. Rega ndifonere mukomana uya auye kuno concession. Ndamufonera ndobva auya concession. Achisvika ndobva ndakatanga ndamarakidza picture mufoni. Ndakati ndiye Decide here wauri kutaura uyu? Zvakanzi ndiye Decide. Ndakati aiwa handei kupi? Kumochari. Ndakasvika futi kumochari vakati madzoka futi. Ndakati ndadzoka nemunhu aigara nahanzvadzi yangu, indani nguva ndisingamuoni. Vavhurirwa. Ndakati ndiye here wandakurakidza pafoni? Zvakanzi ndiyeyo. Ndafonera futi vanhu. Ndakati imi kuno andikunzi ndiye. Zvakanzi kuti ubata chokwadi tarisa tatu here papapa nechivanga chiri papa pari kunzi akaita hunda akarumwa papi. Ndakatarisa chivanga ndakachiona. Ndakatarisa tatu ndakaiona. Ndakati ko fesi sei yadai? Zvakanzi fesi inogona kukumuka kana munhu atsikwa
aita accident atsikwa nemotikari yanga yakavhimba ukweso uku chirebvu ndizvozvo zvese ndizvozvo asi yanga yakukumuka yanga sisanyatso kuiona saka ndakabvizoshingiswa nezvakataurwa nevanhu vakati tatu nenhingiri kana siri kunyatsa kuona ndakati zvechokwadi zvese izvozvo zviripo takati saka ndiye mwana wedu takutotanga kutofambira mapepa ndafonera futi vanhu vaive vanga ndamboti asiriye ndakuvafonera futi kuti ndiye ndaona chakati nechakati ndomaitikira zvakaita takutofambira mapepa tabva tatouya nemutumbi wedu kuno tichisvika kuno kuti achema tarara usiku hwese vanhu vachitamba vachichema vachidi musha wakutocherwa uko watova kutonera vanhu vakutopinda kutonera tinoita tonera saka decide atodzoka pamusha pake paipa ainzi ari kugara auna kuti ega ndimbonochera mvura kudhemu aigara kudhemu mazowe paari kuenda kudhemu andipo akanzi kwaiwe uri kuno shamwari yako ari kutokuchema kumusha kwenyu kana nhamba dzekumusha kwenyu tendai kana uchiti ndiri kunyepa fona panhamba dzevanhu vari kumusha akabva afona panhamba dzeshamwari yacho dzatendai ko ndepi ndianiko tinaye kuno ari kuchema shamwari yake ndianiko ndisu tina decide panapa taura nani na decide akadedera akadikitira akashoka akatadza kutaura akangodhonza munyina wangu akati uya kuno munyina wangu akati kochiko zvakati ndiri kutadza kuzvitambira zvino ndoita siku munyina wangu ndopa akatora foni akati kochiko vanzwa izwi ra decide ndeni sisi my dance muri sei vanhu tatu vanyaradza ngoma painyaradza ingoma shoko ratofamba kuti decide tasei awanikwa vanhu vakati kuti tigutsikane muri papi tiri kumazonzi kunonzi kuri tiri kumazowe takati mira ipapo mugarai naye decide motikari yakapiswa mafuta zvochokwadi kubva pano kunosvika kumazowe takati vanhu vachaparara kana decide vaita sei tamuona decide akawiwa naye achisvika ivo vanhu vakafara zvokuti aiwa dai makauya ipapo aisumudzwa mudenga chita sei vanhu takaita mufaro tapedza mufaro takutoronga manje zvokuti guva tichatifushira sei bhodhi yevanhu tichaita sei tochiita sei ndopa tikati vakuru kunoziva zvokuitaka ndobva vafonera mambo vakataurawo navo hamene zvavakataurawo navo pachirume kuti tichifushira ichi guva tabva tatsvaga transport yedu yekuchidosera mutumbi wedu watinavo kuno kuconcession kwatakautora tabva tawana transport zvechokwadi abva tichaja mari yayo yakatichaja hatina kana kunetseka kufamba ma6 tichisimuka kuno tichienda kuconcession takafamba zvakanaka kuma10 tichisvika takatofonera vanhu kumuchara vanga vavhara havana kana kutinetsa ndobva vatongodzoka kati ana madzoka kochi inga ndakabva mati ndiye takati aiwa tsoka zvakafanana tatu yakafanana chironda chakafanana saka face pipe makati kana munhu aita accident haanyatso kuoneka kumeso kwake zvakanaka takabva tavhiringika saka tadzoka nemunhu wedu aiwa wakaseka imumurikuvataurawo kuti wedu mupenyu tinaye tatomusiya chitomwa hwakumboko tinaye tiri kufara zvokuti aiwa vakangotorawo mutumbi wavo bva tatongodzoserawo muchari bva tadzoka takazosvika kuno kumatuni zuva mambotaura nyaya yemufaro dzokurerai panyaya yemufaro uri sei mufaro mumhuri yekwanyakudya yezvinezvi vari pano nevasina kuuya nevari kunze kwenyika aiwa vanhu vari kufara vari kunze kwenyika vanga vatoronga tokutumirai mari takazovavhari saka tichiregedzai zvenyu munhu mupenyu vanhu vari kufara pano baba ndati aiwa vanhu vari kufara mufaro wakawedzerwa zvisingaite zvokuti handizive kuti chisionekwa umanjara wamai saka pane zvinhu zvatinodzidza panyaya dzakafanana idzidzidzi imi chichamadzidza kuti panyaya yakadai ndezvipi semhuri nemiwo pache zvenyu zvamadzidza ndimakaenda kumochari mukazosangana nekuti mwana mupenyu taurai chidzidzo chenyu kumhuri yeZimbabwe inini ndadzidza kuti mwana wakabva pamusha ziva kudzoka kumba nokuti tanga tane nguva tisingaona hanzva dzedi zvokuti tanga tichimuona padiki ndofunga ndaitokurumidza kurekerera chifesi yake plus chidzidzo chimwe chandadzidza chokuti ziva make yehama yako kuti usarasike mangwana anogona kufanisa nezvochokwadi saizvozvizvi ndinoziva kuti kana kuti ane chironda pakati kana kuti akaremara pakati kana takadai izvozvo zvinoita kuti zvitibatsire kuti tikurumidze kuwana hama yedu zvinomanga musina kuuraya mombe aiwa takaita zvehuku aiwa takatenga huku takati vanhu ngavadye huku ndesingabirire
Mombe vamwe vanocheka tupisi tudiki, vamwe vanocheka mahombe saka aiwa ukadzibirire. Pane ndaenda kungovhunza kuti sezvo takambenge tatoungana kudai handiti panenge pachitarisirwa kuti vamwe vanga vari munzira vachiri kutouya. Pane here vamakazoti anga achibva kana kuti kumasvingo ari munzira mutomufonera kuti chiregako kuuya? Apa pakaita zvakawanda kapa kunze kungoti munhu wedu mupenyu. Tiudzei mamwe mapurosesi ezvo. Vanhu nokuziva dhisa kwavaiita. Patakangoudzwa kuti kune munhu ari kusheka tangoziva kuti ndiye. Vazhinji vanga vakoromoka. Vemasvingo vanga vakatosvika pano. Vanga vasina kusvika ndo vakareva mhiri yekungwa vanga vakuda kutotumira mari. Saka vazhinji vanga vatosvika. Pane vamwe vaizotaura pamafoni zvavo vakakundika kuya. Takati aiwa chiregai kuzvishungurudza. Chiregai kuzvinetsa pakati pano dhisa aripo ari kufara ari kuzvinura hwahwa hwake mupenyu. Apa anga ane nguva yakadi asiri pana asingadzoke kumusha misikanzwawo yake zvake asika ndofunga kana 2 years dzakusvika pane pakati ome ende chishamiso chekuti manenge mabhodhi make akafanana ndo zvakati confuse manje izvozvo. Saka ipapa tanga tiri parufu apa parufuru tichiti decide asisipo tanga tiri kuti ane mudzimai here nevana hana. Saka pakuchema paitove nekuchema kuti panguri kuchema chete apasina mwanaka naye vedu wedaitawo mwanaka taisara tichionaka muvazukuru taiwana pekumuonera pavazukuru zvino anga asina kana muzukuru kana mwana. Ndo zvimwe zvaitirwadza manje izvozvo. Munhu akasiya ajarombe panyika zvirina kamwana kanzvadzi kangu vakafa gore riyaka zvino panga pasina. Aiwa tiri tine mufaro tiri panopamba penyu tinotendawo nekutiwo matiwanisawo mukana wekuti tikurukure neni tinatsonziva chokwadi chakaitika musi uyu. Mashoko enyu ekupedzisira muchitaurawo zviri padundundu renyu pano paZim Quick nepaSly Media TV zvamakasangana nazvo kana zvamamusati mataura panyaya iyi kune vamwe vanhu vakateera kana dzingave hama dzenyu dziri kunze kwenyika futi dzamamusati mataura nadzo pafoni muda kuti kudi? Aiwa ndongoti aiwa zvakaitika zvakazondifadza pamashure. Haya ndokungonzwa kungofara nezvakaitika zvacho zvakazoitika pokupedzisira kuti hanzvadzi yangu ndakuiona takutangira ipapo noupenyu kuti toita sei naye kuti asaite kurarama kwaanga achiita. Aiwa tinotenda nekukurukura nesu pano paZim Quick nepaSly Media TV mazvita zvenyu. Tinotenda nesu. Tatenda. Camera rolling. Muri Zimbabwe ndiri kufara zvekufara zviya ndina decide panapa anove mukomana ave munana munzvimbo yekwanyakudya nefamily yekwanyakudya nemubhuku rinorekwa razaro tiri kunoku kumadziva. Mhuri yavo yataura sekunzwa kwamaita kuti vari kufara nekuti vakanga vamuchema vachiti decide hakusisina decide. Ndiani akatanga kukuudza kuti uri kuchemwa? Alright, kana kuti makorokoto uri mupe. Tauro rangu chairo tauro sei papa. Ndakamti wakanonokera uchazondona ndiri pasuri woita sei kurumbidza. Zvinoita mushe handina kana tauro ndatotanga kuda ndaona Kim amai vaKim amai Denzel right akatumira 9 yakatadzonisvitsa kumusha ipapo yakaita 10 ndobva yasvika 9 saka pane 1 Alright. Vanhu vakafara sei vachikuona pano pamba uchisvika uchifamba ivo vanga vakaungana vachiti ngirikini hausisiko. Upenyu hwacho vachibhoera treasure hunt zvakaita sei mboti warasikirwa nemudiwa wako ngakurobha zvingani wambozvifunga. Mwoyo wangu werudyi inotsanzidzira apa ndiri kungonzwa ndakabata hana ndopairurova iri kuno ndikutsvaga kuti mwoyo apa manje apa noti munhu ane mwoyo miviri munhu ane muviri
saka muviri wemunhu uri kupi ndonyaya yange yakunetsa dzakapa bandasvika chiona vanhu vakaungana vakuvana kuti asi kwewe uri kunzi wakafa vanzi wakashaya ndakashaya here izvezvi ndina Mukoma Tendai. Mukoma Tendai ndoshamwari yaDecide yavanoshanda vese kumabasa avanoita. Tawana mukana wokuti titaure navo tinzwe kuti zvakafamba sei kuti nyaya yerufu itange kutaurika. Mukoma Tendai makadi makadipo tinotenda tiri kufara kuti Decide ari pano tese chokwadi handitika pakutanga imimi tatuza kuti muri shamwari yaDecide pakutanga nyaya iyi ichinatsotanga mukatanga kutirondedzera kuti zvakafamba sei kuti tizosvika kwakunzi kune rufu rwaDecide. pekutanga ini ndakapesana Decide iri muSosandi ndandira kumuona kwenguva yakareba sezvo munhu aiuya apo naapo tichionana nguva nenguva zvedu takasanyanya kusiyana ainge amande ubva taita musi wese titakuonana apa maamaonana kupi apa taona tiri Mazoe taigara tisi kuMazoe kuno vanhu ndokubasa kwandinoshanda tinotenda. saka ni namushaya penguva yemusi weSunday nemusi weMonday nenguva dza7 zuva rovira dzeusiku ndobva ndanzwa kuti kwata accident kunzwa kwandakaita pakati accident ini handa kusvika panguva iyoyo ndakabva ndazouya kwanga ndakaita ndobva munhu akanga arara pasi saizo iye mukomana wacho anga apfekawo magambutsu semunhu anga arohwa futi anga ane magambutsu ndobva ndashaya kuti ndota sei. chandakakumidza kuita ndakaona chimiro chake anga akapfeka hembe dzandaigona kuziva panguva iyoyo ndakati aiwa ini hapachina chabata ndiye cheka nemai ndotora juzi namai ndotora juzi kana polisi yazosvikawo ndogona kumutakura tobva vapolisi touya kuConstitution ndorara Constitution ndokanofona hama dzake kuti ndozviripo nenguva iyoyo nguva mashure diki diki akandipa phone number dzachitsi wake anonzi Amai Denzel. Makapiwa nani phone number? Akandipa ndiye Decide phone number dziya ndobva ndagara nadzo mufoni saka ndaigara chifona nawo ndichitaura nawo tichikometa tese kwenguva yakati rebei zvayo. Zvaitika izvozvo ini ndakabva ndati alright ndobva ndafonera kupolisi kune officer wandinoziva vakasiri pajuti vakati no ini hasi pajuti nyaya yako iyi wadi kuzoti kana ndazouya pajuti ozondibata nenguva dza8 ndikati alright ndobva ndafonera nenguva dza8 kuti masvika kustation sikanzi aiwa ini ndasvika kustation asi uya wega kupi kustation ugone kuona traffic ndikati alright ini dzava musi weTuesday dzakuma9 ndobva ndaenda kutakishop kuenda kutamba ndakaita ndobva ndasvika musangano navanhu vandabva ndi ko bo ndikati mundiri boshi sikanzi hausi kuziva here pakaita accident ndikati nechepapi saka padhuze nepako ndikati accident ndakainzwa uye ndakasvika ipapo ndakaona asi kuona kwandakaita ini handachina ndakabata pandakazodzoka ndakasvika munhu abva panzvimbo iyoyo atakurwa handida kuziva kuti akatakurwa sei uye zvakafamba sei kuti agone kubva panzvimbo iyoyo ndobva ndati alright ndobva foni yange isina moto ndikati chinga ndichazive foni ndigona kutaura naMai Denzel. Amai Denzel ndakavabata foni yane munhu mushomanana kati Amai Denzel ndiani waDecide ndobva ndati Amai Denzel kuno kukunenetsa kune nyaya yemukomana sikumuona asi paaccident yaitika anogona anenge ariye ndokuti handa kunzwisa mamiro akaita zvinhu panguva iyoyo ndokuti ini ndakaenda kutobatwa nekutya kuti ndozviita sei ndabva ndataura nawo vati alright saka time ndakataura nawo vakati munhu arohwa nehana ndobva ndabva wasiya kwechinguva after 2 hours ndobva ndazovafonera zvakare ndikati inini mafoni andakuitai zvinhu hasi kuchinja zvinenge izvozvo through neinformation yange ndanzwawo kune mukomana nawo akati mukomana uyu ndinomuziva ndiye chaita akapera pasport ndikati aiwa hazvina kuipa ndokufamba ndokuti Amai Denzel ndokutenderera kuhama achifonera hama nehama kuti ndomamira aita zvinhu pari zvinezvi zvadaro ndobva vati tota sei sanzi aiwa isu vakandibvunza kuti akaswa kupi ndakati idea yekuti ndinyatsokuudzai kuti akaswa kupi handisi kuziva asi ndinoziva polisi yepamazuva inoisa kumochari Constitution ndokwanenge akaiswa for sure ndokwakaiswa munhu iye watakagona kutora mutumbi wake tisati tanyatsonzwisisa uyezve mutumbi uyu ungoone mamaki akafanana naDecide handinoziva. Ndiapi mamaki makaona akafanana? Akaita kumaDecide mamaki ane 1 yekurumwa pazasi pezamu 2 nekukwara paakaita pamusoro nechepazasi peziso pazasi peziso airwa
nomu wakewo kubawa ndobva anodonha kudonha kwakanoita akapotsa baziso ndobva anokwara pasi peziso ndobva paita maki engeti pasi peziso ndobva azorumwa futi adenhawo kubawa pasasi pezamu engeti maki sitapora ese mamaki anga sitapora asi paziso enge anani pane kurumwa kwanga kaitwa. Uyo mutumbi wamakatora wangaona mamaki akafanana naye? Wangaona mamaki akafanana naye kuita matwins emamaki ichokwadi. Saka murume uyu akatsikwa nemotikari sekunzwisa kwamunoita akanga asina chitupa pamutumbi wake? Ndakanzwa kuda kuti anga asina chitupa. Inini handina kumubata kana kuti asi ndakuti anga asina chitupa. Anga akapfeka magambutso. Ndikati mumwe wangu shamwari yangu senguva asina kuiona ndizvo anopfekawo uyezve haanawo chitupa. Saka ndakati yezizwari ndizvozvo. Saka inini ndikanosvika panguva yekuti vakauya vakapinda mumochari vakatarisa vakamushaya vakandifonera kuti uri papi ndobva ndazotera ndobva ndanosvika pandakasvika ndobva vanditambira parodi ndobva ndanosvika mumochari ndobva tanotarisa ndikati aiwa andofuta anenge ari uyu nokuti hembe dzaanga akapfeka ndinoziziva ndodzaanopfeka ndikati iyi ndiuyu chetewo. Ndo mafambiro amakaita nekuidentifya body. Kuno sisi vachibva vatotumira shoko rekuti ichokwadi tamuona ndiye ashaya. Vakatanga kunetseka nawo sezvo ivo vaiti vane nguva yati rebe nguva vasati vanyatso kuona kuti apa akura sei nokuti vakandadza foni vakandirakidza nezvandinomuziva pandakaudzwa picture yefoni picture yayo ndibva ndongogara mumaziso mangu ndikati ndiye nokuti patakamutarisa anga asati aklinwa anga achiine ropa kumeso. Patakamutarisa ndobva taona ropa ndakabva ndaona face enge isati yagadzirwa face enge yakaita raundi ndikati ndiye. Zvoti paakatsikwa nemotikari apa anenge akanonoka futi kutorwa zvakaita kuti azopedzisira kana kuti afuta mukumeso. Saka handina kunzwisisa because akatanga kutsikwa na7 by half 8 anga asimudzwa abviswa panzvimbo paanga atsikirwa. Idzi 7 dzenguva dzemakuseni kana dzemanheru? 7 dzemanheru. Semunhu anomadoro ndakati pamangotsikwa achibva kubawa. Sekunzwa kwamuri kuita imimi ndobva mazouya kunoku mukati handingasarewo parufu rweshamwari yangu ndobva mauya kunoku takazosvika sei pakuziva kuti Decide ariko? Zvakaitika tiri pakati pekuuya nechitunha takachiuya nacho ndobva chaswa mumba chanorara chitunha ndobva chakugadzirwa musha wacho chagadzirwa musha wacho musha wapera dzanguva dzekuma12 shamwari yangu ndobva yandifonera ikati mukomana tinaye kuno kumazowe. Inini dzakandityisa ndakapera simba ndakashaya kuti ndozviita sei mazwi nemashoko akandinetsa ndobva ndapa maitenzi foni ndawashedzera ndikati uyai mutore foni munzwe zvikutaurikawo pafoni inatsi kuziva kuti chokwadi asi chokwadi here. Nguva iyoyo ndobva wasumuka vakomana ndobva wamhanya ndobva wanomutora pawakanosvika akasvika akabatwa kuti asagona kutiza panguva iyoyo. Sei vanhu vaifunga kuti angatiza? Nokuti paari chaipo nesocial yaari munhu anongoita zvaanenge afunga panguva iyoyo haafungirwe. Munogona kumona nguva diki diki mopesana nguva diki mopesana. Saka ndozvaitika kuti formation yakazodai kana kutaura kwakadai kwakazogona kuenda vanhu vanogona kufambira munhu asipo panzvimbo zotora nguva futi kuti munhu adzoke tigone kumubata uyezve tokagona kuzoviga munhu asiri semamira angaita zvinhu panguva iyoyo. Imi makasara kuno kwamuna kuenda? Indakasara handira kuenda. Right. Decide adzoka asvika ishamwari yenyu ndimunogara muchitamba mese makadzwa sei muchiona shamwari yenyu ari mupenyu? Sasi zvazviri izvozvi. Ndakafara zvokuti ndegasoka painenge ndiri pese pandakauya program ichitanga ndarwadziwa mwoyo kuti munhu wandaigara tichidya tichiita zvese sort of like anga kutoita ngemunin'ina kwandiri. So tenge tagara takujairana chandabata ndo chaibata chaaidyawo ndo chaidyawo pandagezawo aigezawo ndinge ndisina zvokuti ndari mupa security yekuti izvi zvaite izviita but taingoita kuti zvimwe chete zvataita panguva iyoyo ndizvozvo. Ndaibika chikafu ndakamushaya kana akamukawo
aigona kubuda asi aizodzoka ozodyawo chikafu asi Monday iyoyo haana kudzoka kudya chikafu sana angoti semunhu anenge akanyakutakwa haagoni kufamba anozoya time kana anozoya chipiri asi panguvayo ndo pakatadza kuzouya. Ngatiti paakazosvika nevanhu panapa handiti vachiri kumazowe vakakufonirai kuti taanaye taakuuya naye handiti vari kumazowe vakandifonera vanifonera kudaro iye akataura pakuti yako akaita ini handa kuzogutsikana pamwoyo pangu kuti ndiye akutaura zvakandinetsa kuti nini ndizvitambire ndobva tazouya kunoku tiri pano pamusha nhasi muno pamusha pavo handitika achisvika vanhu vakave nemufaro here kana kuti vakave ndiudze reaction yevanhu kuti vakaita sei vachiona mwana Decide Nyakutya ari mupenyu. Vanhu vakafara zvizhinji vakatora nguva vanaye amubata amusumudza amuita zvaanoda wese achingoita zvaanoda panguva iyo vachitaura naye achitoseka achitomhoresana nevanhu everybody hapana akasuwa panguva iyo akaita kuti vanhu kusuwa kwanguva pana vanhu panguva iyo akasumudza murari kare mufaro kuti munhu wese akabehavia kuti Decide adzoka pamusha. Iyo uchitaura naye seshamwari yake handiti anotiwo kudii nekunzwa mashoko ekunzi ndanga ndanzi ndafa. Akafara zvokuti inini wacho kuti andiono akabva afara zvokuti takapanana nomufaro wekuti kana nanhasi kuti wakandikuita kunoku ndakutoenda ngemunhu asina bvira akamboona situation iyoyo kana kuti asina bvira amborasikirwa naye penguva iyoyo ndanga ndapesana naye ndinonzwa kufara chaizvo. Handiti ndichii chatinodzidza panyaya tichipesa hurukuro yedu pano paZimkwikwi nepaSly Media TV chii chatinodzidza pane zvakaitika izvi zvokuti tinogona kuita ningirikini kuchema munhu ari mupenyu? Tinogona kudzidza chinhu chimwe chete kana une shamwari yako wakanzwa yaitika problem panguva iyoyo iwewe nungochi ndiye nokuti nongone nguva yekuti unongochifunga picture kachimiro chiri pashamwari yako chinenge chiri pauri achibve uyezve haugoni kuchikoshiwa kana kuchikanganwa unongochichirangarira. Aiwa tinotenda tichivhara ningirikini interview ineyi mukoma ndeapi mashoko ari pakadzika pemwoyo wenyu amungade kutaura pano paZimkwikwi yezvinezvi kuti izvi handisati ndazviburitsa kubva patakaungana nevanhu vese vari panapa asi ndangoonawo mukana wekuti ndingotaurawo zviri padundunu penyu zvamusati mambotaura? Padundunu pangu hapana chiripo asi ndanga ndakabatikana ndakaudza hama dzacho kuti inini ngozvine zuro kuenda munhu sofa ndaona munhu wangu ndakafa ndakasununguka nokuti inini kana kudya chakwaitondinetsa kana kurara chakwaitondinetsa nokuti ndaita zabhokisi ndozvitarisa ndoti ndasara ndatasi tasabhokisi ndozvitarisa zvaindibata zvaindirwadza kuti mumu wangu ndakamuona ndakatamba naye kwenguva yakati nakei ende nenguva ndakasanganiswa naMwari kuti ndigone kutamba naye asi ndaingoti kana Mwari wakatonga kuti ndozviripo ndizvozvo kana Mwari wakatonga kuti hazvisi ndizvozvo ndinga ndisina choice panguva iyoyo. Aiwa tinotenda nekuti tawanawo first hand information takuwanai muri pano kuti mutinatsodzitsanangurira zvakaitika izvi zvinoita kuti zvigadzirise makuhwa anenge ari ekunyepa anenge achitenderera paindaneti mukoma. Tinotenda.